Asi zvivindi munombozviodepi mushure mekunge mama Minnie Baloyi vanzi vari kunyima Mary Chiwenga vana vake vakabva vangopindurawo nerudo nezwi rakadzikama. Asi zvamboita seiko kuti kana munhu adecide kushare life yake on social media imi munobva mada kuataka? Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mama Minnie Baloyi vakasenda a video vane family yavo vachibva explain kuti my extended family ranges from my security detail, my extended family, my immediate family, my stepchildren that I do not even call stepchildren nevamwe vakadaro. Mushure mekuratidza vachitambavo vari muchibhoti chavanga vari, izvo hazvina kubata vamwewo sisi vakabva vapinda nehate vakabva vanyora ivo kuti muri kumboratidzawo Mary vana vake here. Chazvakanakira vana vari kukura uye vachaenda kuna mai vavo. Uri mukadzi weMinnie Baloyi haufaniri kuita utsinye so. Oda kutiudza senyika kuti you are a good woman at heart, but murume wako waunofuga gumbeze naye rimwe ane utsinye kudaro. The good thing uri mukadziwo, and soon and very soon the tables will turn. Hakuna akavimba nemurume akasazonyadziswa. Hunhu nemaitiro emurume wako, the real him, takatozviona pana Mary, and it's so sad kuti that's the same man you fell for. Vakadzi tine problem. Unoona munhu anonzi mondi, but unoona mukadzi achitomanyira kunoroorwa naye. Otanga kupreacha women what? Imika. Evo matadzingwa uya akabva ngopindurwa namama Minnie vakati evil, with all due respect musataure kwamusina kuswera. Nyaya yevana haitaurwe pa social media. You don't have facts whatsoever of what is being done behind the scenes to make sure their mental well-being is preserved. You are not the family spokesperson neither, so we don't report to you on the progress done. Saka uri kuda kuti ndisade vana vemurume wangu here? I love them. I spend time with them. One thing for sure, I have never claimed to be their biological mom, and I will never do so. They know I am their stepmother, but they don't see me as such. They love me still. If they grow up and decide to go wherever they want to go, I will keep in touch with them and love them still. By the way, where did I preach to you? I'm just sharing my beliefs and my understanding of the word family, and you don't have to have the same beliefs as me. And did I ever claim to be a good person in any of my posts? No, but ndinovavarira kuita a good person in this lifetime. Ibasa, but I will keep trying. Minduro iyi iminduro nyoro zvachose. Choro iwe nyakutaipa unotonzwa kunyara chaiko kuti kozviko zvandanga ndichitaura. Zvimwe zvacho guys, it is not our place kuti tive tichibvunza madynamics ekumhuri kwavo. Vana vazoona mai here kana kuti hazvinei nesu. Ko kana chero vakavaona, do they have to post on social media that we have seen our mother? Minnie Baloyi munhu akazoroorerwa kumashure. Nyaya idzi dzakaitika asimo mupicture. Saka nyaya yekuti azopinda kuxokozela kuda kuzvipinza mupicture zvinenge zviri zvinhu zvisina kunaka. Let us just learn to respect people as they are. Hamena kuti level redisrespect inozosvika pakudaro seiko kana munhu angoti ngatiswerei pamwe chete pasocial tichitamba tese, hazvirevi kuti makufanira kuenderera mberi. Kwai dzimwe nguva unoregedza shiri dzichidarika pamusoro pako, asi ukazorega yakunesta mumusoro mako mubvudzi rako panenge patokanganisika. Aiwa guys, ndo zviri mumastreets izvi. Thank you guys so much for watching, and you can leave your comments on what you think about netizen iri uye nemhinduro yamama Minnie Baloyi.